kana wanga waine mubvunzo woshinga hauchadi kupindurwa woda kungoita zvekuona. Tine vamwe vakatotadza kutopedza 2 months chaizvo kungoti chatei nekubva varambana. Zviri zvinhu zvatisingatarisiri, asi dzimweni dzenguva masituations anogona kutungamidza pazvinhu zvakadaro asi tisingazvikurudziri. So regedzai nditi ndisati ndaverenga mazwi andichada kuti nditaure ekukuhomedzesa kunesu wari kuteera masure. Asati achibata asi tiri kuvavarira kusvikawo pane zvakadai izvi. Regai nditi mufundisi namai isusu tiri kuzwa kufara. Handisi kuziva kuti mufaro wacho kuti ubude kazhinji mushiwa ndinoziva kuti kutenda kwakitsi kuri mumwoyo. Ini handii kudi kwakitsi ngekuti kunobuda pachena kwakanaka. Taurirai munhu achimupenyu haikona kungoti zviri mukati angazvibude. Zvinotyisireiko kutaura zvakanaka izvi? So izvi zvaitika izvi kaizvi zvakanaka izvi. Izvi zvakanakisa izvi. Uyezve panoitika chinhu handi kuti wese vanenge wazvifunga, panogona kuita 1 anozvifunga. Wamozoita catch the spirit. Kwakutofamba nei nendima. So April, thank you very much. Nebasa rakanaka handizve nekuti hakuna kumwe kwatinotozviitirwa muno. Ameni. Aiwa rekaita muno ndobasa kwedu. Ona kuti mwitso kuchibuku kunopikwa mhamba uko ndobasa kwangu. Anotikomborera vasina muripo, anotikomborera vasina muripo, anotikomborera vasina muripo, akaufana mafira Yesu. Wariwa anotikomborera vasina muripo, anotikomborera vasina muripo, anotikomborera vasina muripo, akaufana mafira Yesu. Saka rumbidza Jehovha, aiwa rumbidza Jehovha, aiwa rumbidza Jehovha, Mwari vakanaka, akaufana mafira Yesu. Ona rumbidza Jehovha, Mwari vakanaka, rumbidza Jehovha, Mwari vakanaka, rumbidza Jehovha, Mwari vakanaka, akaufana mafira Yesu. Ngati tapi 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 Mwari vakanaka. Ona tapi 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 Mwari vakanaka. Aiwa ngati tapi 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 Mwari vakanaka, akaufana mafira Yesu. Chimwezve kuti wauya kuona chete izvo theniwo kuti iwewo uri kutadza kufara isitauya kumafaro uri pa-wrong place. Ndoizvo nekuti muno mutauya kofa. Handingambombururikiri kuti mahara kuti kurukai muuye kuya kotsama mofura mufundisi panozoite zvikata kungopwekana. Unenge uri pa-wrong place. Saka muno muchida usingadi fara. Izvi kuda kuzotsvaga kuti zvakatangira papi kuti zvisvike pakadai pa warasika shamari chitopinda matinamo matiri mutumwa chaivo chaivo. Amen. Amen. Ndandiri kumbotarisa Reverend Kabungaidze wakablessa muchato wangu
Demukadzi ari apo. Muna 1994 Marusapi. Saka ndashaya kuti connection zvauya sei ndimwari anondozvironga. Nekuti zvamwari dzimwe nguva pane patinozvibvunza tikashaya mhinduro. Iye aine mhinduro. Yashuwa musi wa 2 January tiri kutondera parusapi. Wachitikomborera. Ndoona sasa zvakare pakanzi 1969 ndo pawakachata hazvo. Kubva 1969 ndanga ndine 2 years kufunge. Kwakuchifunga kuti kwabva ndatasawo makore angu etagarawo mumarriage kwakuona kuti ndiri pahafu yenyu. Imi mune 50 imi ndine 25. Zvakangodarozvo ndiri kutova dikani tiri kunanambira kuda kuchibata. Chakanaka kakaurungwi munyu. Ndoda kuerenga mazwi apa. Anoda kuerenga. Patichataura iwe batawo zvinokubatsira zvisina chekuita muodha yako unosiyirawo vamwe. Umwe nomwe ngaave neodha yako haikona kubudawo usina chako muno. Shuwa anniversary muri yese yakadai. Anoziva kuti kuna vamwe vana vakutorarama kuwanherera baba namai vari vaperi. Kwete nekuda asi nemasituations. Izvi zvakanaka izvi. Muri yakatitende kudai so. Amen. Ephesians chapter 5 verse 21 to 26. Ephesians chapter 5 verse 21 to 26. Muchizviisa mumwe pasi pomumwe muchitya Mwari. Imi vakadzi muzviise pasi pevarume venyu chaivo. Kupangwa pane vamwe vasiri chaivo. Sezvamunoita kuna Ishe. Nokuti murume musoro womukadzi, saKristo musoro wekereke. Iye amene ndiye muponesi womuviri. Asi kereke sezvairi pasi paKristo, vakadzi ngavadaro pazvinhu zvose kuvarume wavo. Imi varume idai vakadzi wenyu chaivo. Kristo sezvaakadawo kereke akazvipa nokuda kwayo, kuti aite tsvene achinatsa nokushambidza komvura pashoko. Mwari akomborere izwi rake nekuti idzvene. Nyaya ndinayo panapa inoti zvinhu zvizhinji zvinorarama muchiona vanhu zvinhu zvichifamba, zvizhinji zvacho zvakararama nokuda kwecompromise. Amen. Ndiri kugara ndichitaura kuvanhu ndinoziva kuti zvinogona kuurayisa zvandinongotaura zvekuti nyika yeZimbabwe yakauya neropa. Ndizvo handizvo zvinotaura neropa, handizvo ropa rinosanganisira pfuti. Asi ini ndochizotarisawo tafamba pane pakanzi vanhu uyai tigare pasi timbotaurirana. Handizvo ropa nepfuti zviripo, asi tapota uyai timbotaurirana tione kuti tinosvika papa. Kwakugara pasi kwakutaurirana zvikanzi handei election zvabuda mukutaurirana. But dzimweni dzenguva uko pfuti yaitobaya kwakukuurayana ukanzi hakuna kutaurirana ba. But kwakuchizokompromise kuti uyai timbotaurana tione kuti chinyiko chatiri kumboda. Ndosaka nhasi uno kadai dzimweni dzenguva tiri kumborohwa nematiyegasi nezvimwe zvezvo zviri kuitika uko, asi pakava nekutaurirana. Mamarriages mazhinji ari kurarama mukaona anoita zvekuti pane hondo dzekurowana mukati memba, hamuna rugare. Chekupedzisira chacho ngechekuti dhoiro venda kumba kwababa namai vako kwawakabva. Asi mukaona kazhinji panotanwa kunzi aiwa ndanga ndoda kuti iye atotaura hake kuti pfutseke kuti avangotida kuti aiwa ndazongoshaisha ndanga ndida kuti.
Amen. Hamuziva here pane pamwe pacho pawaifa wanga usingakodzeri kuda marriage, but nokuda kwekuti wakaita shungu pamwe out of marriage. Amen. Uyezve zvakare zvakanaka kudzidza kubva pane wamwe. Pride dzimweni dzenguva inoti kuwadzisa. Andre kumbouyawo hazvina mhosva kuti makwegura zvamaita izvi. Tisuka kunoku isusu tiri tisu madhara kunoku. Mukatobvunza nditoreka mudhara kunoku. Mutoendawo munobvunza kuti pamasvika kana musati masvika ipapo. Pamasvika kana daineni ndasvikawo pandasvika kwakubvunza kuti pamakazenge masvika pa25 makafamba kubva apa kusvika apa chii chamakasangana nacho zvinogona kukubatsira izvozvo. Amen. Reverend Kabungaidze, pandakadaiswa kuti ndizosvika kunoku, munhu wandakatanga kufunga ndisekuru Mucherera. Ndikadai baba vangu vari vapenyu ndaiuya nawo. Nekuti mukatarisa even patiri kurarama nekunamata kuri kuita mhuri nekunamata kwatiri kuita nhasi uno, zvimwe zvacho tine nhoroono yekunongedzera kumasure. Pane vanhu vasingadi kuti zvakanaka zvakaitwa nemunhu zvisumudzwe, asi sumudzai zvakaipa. Makamozviona? Kune vanhu vane mweya yetsvina yekuti unofunga kuti nhai tsvina yacho dai kuti iri tsvina iri pahembe 20 times ani, wasingadi zvinhu zvakaitwa nemunhu zvakanaka kuti sumudzai zvinhu izvozvo. Handisumudzai zvakashata zvaakaita. Ndiri kutondera murume uyu. Ndakadaiswa ndiri kamwana kadoko daizvi. Wachibva kuseketi kwawo kwamuziti. Kwedza zvidai kuti nhasi uno kuti tichirova namamotika akanzi majipi tichimhanya tichidini nemasiye ngezvanhasi izvi. Ende kuti tasvikapo pana nhasi uchirega kuti bviswa ipapo ndopatari nhasi. Amen. Ndiri kutondera ndinodara kuti murume uyu munoziva kuti bhasikoro rinopedzera bhurugwa zvakadini. Zvino kuti mai avo vakanga vari bhizi kusona zvigamba zvepakati zvebhasikoro rinopedza ndakamborichovoyi. Muchiona murume uyu achibva kwamuziti kwachiya kumameetings mamusapa achikwira nekudzika nebhasikoro. Nhasi unowo muti dzoka kubhasikoro hazvichaite. Tiri kufamba nenguhanje, asi mochizotarisa manje kuti kwavakanga ari kwamuziti kwese kwaakaenda nekwaana mutenda kune zvipi zvakaitika, kune zvikuru zvakaitika. Nhasi uno kuna vamwe vakutoya koenjoya mafurutsi ebasa rake raasina kuenjoya. Amen. Anoziva kuti kana tese ndakagara muno tese kusanganisira nenyini, pensheni yandiri kudya yekurarama yevabereki vangu yekunamata hanje, nekuti pana aitondinamatira kuti ndiwo zvandiri totorarama mukati memapensheni endakanamatirwa nayo. Imhuri yamuri kuona apa imwe yacho ichikutodya pensheni baba vacho vapenyu. Amen. Madzimai, Bhaibheri rati zviisei pasi pevarume kwete kuita varanda, asi itai kutaura kushoma munosvikawo pa 50 years. Amen. Munonyanya madzimai, handisi kuti munonyanya kutaurisa. Pamwe pacho ndikakubvunza kuti maroyerwe amuchatauri kuti ndakada mutaranzi wakafanana baba wako, ende kubudzi wakafanana baba wako pane chinoresa. Asi nekuti munenge masangana vane hasha, iwo ati baba wako kanga ndakafanana baba wako. Panike munganditarisa inini ndakafanana mudhara wangu mhanza iyi. Ndii ndakapiwa mhanza akazongoshata haiko kuti ndakazosirwa nebhipi. Asi zvinhu zvinofanira kuganda nazvo pazvikataurwa muhasha manje. Mumba imomo hamuna kugarepo. Dai muchizobvunza kuti mukadzi abudireiko mumba. Mumwe wacho akanga ashaisha kuti akabva apedzerwa baba akati handingati panei baba namai vangu vana kubvira vandirowa. Iwe hauswa baba namai vako kai. Amen. Dokunaka. Kuna mwakadzi wakutoti akapedza vhiki asina kurohwa norwara. Imomo
matimboshayiwa iri kana vatatu wane experience yekuti iwo akapiwa chikomborero chemukadzi mukadzi wotoshuvira kuti gasi friday yasvika andirohwere chikonzero ngecheke chekuti mumba imomo munenge musina jesu ndiri kuvadingani tangai matsvaka umambo hwamwari munosvika vati mukatsvaka zvakawanda kudaiso munozvishaya. Amen. Pane imwe.com iri kuitika on a serious note. Inini ndakafara chaizvo. Pane murume ari muno ndakasanganisa maziso ari muno anga ari kuseketi kwangu muno kutondera musi wanga ari kuoneka achiti ndakuuya uko akadzikisa musodzi kuti ndiri kurwadziwa kuti ndakuenda kunogara kure nemhuri yangu kuti muri iri kuchikoro uko iye ari kunoko kubasa. Murume mukuru kwakudzikisa misodzi kupangidza kuti handikoni bata handisingaiba kuti mhuri yangu iri asi ndiri but unongoona nguwa pasina mwedzi adzo uri kuno ndiri kuno ndakutimboona mhuri izvo manje ndinopangidza baba wanofunga chidai ngokutaura izvo ndakutokutaura isori haisiitwa singaiti kushandiwa ndoasingaunza wakadzawo kuno ndingaiti ngokutaura izvo. Ameni. Iwewe murume wakanditarisa iwe ukanga uchigara muno uchiona unopedza gore usingaendi kumusha kuona mukadzi wako kana kuti usingaiti kuti mukadzi wako ambokurosa kuti auye kuzoona kuno une problem. Amen. Ngekuti iwewe hausiwe wayamba iwe kamuna undinzwa ndati iwewe hausiwe simbi ba iwewe uri munhu akasikwa mumufananidzo wamwari uye zvauri munhu wenyama iwewe haungarori mwana wanhu wekugadzika uku handizve haana kuroorwa kumhuri yako bau akaroorwa newe iwewe mumhuri akaunzwa sehama chete but iwewe you are responsible zvochireva kuti zvese zvingaitike kumushawo akakunika nemukadzi iwe you are responsible. Saka ukaona kuti uri munhu saka imimi wagwe munotoziva nawasingaendi kumusha nawasingaunga wakadzi wako endai motaura zvamuri kuita dai muri slagi muri out of order inini. Amen. Iyo passport dzamakanzwa kuti mapepa pasina pana 2 weeks baba passport dziri kunetsa ndo dzamakuchema dzoti aiwa dzatanga nasuno ngadzilai vakadzi wenyu mapassport wauya kuno iwe mukadzi wacho uchigarawo kuchiti kwawa uri ikoko kana ari wako murume uya by force. Amen. Kuti muchida kuti musvike apo itai kudai vanhu vatobvunza kuti maakushandira kuno kuzimbabwe here maakushandira kuno kuzimbabwe ndamira kusvika but kana mukanga musingadi kusvika baiwa itai hechibachira itai mabachura itai imi mufundisi munoti mufundisi kunonyarira zvavo kutongokurimekedzai onekwatinai baba avo akaroora kuda kuita bachira iwe uri mumba. Amen. Mazvinzwa chete ende idai mogadzirisa takagara kudai satimboshayi 10% pane zvinotaura izvi kana uriwe kwana ndiri kuti mwari ngavatibatsire kuti kana tikanga tazviisa pasi kana ifisu varume vacho tikanga taremekedza vadzimai vedu dzimba dzedu dzinofamba zvakanaka dzimba dzedu dzinokura tiri tese here makanditarisa ingosumuka dzimai wame sumuka makanditarisa inini mufundisi makanditarisa tiri panapa chigagairwa chakadai totora kochiisa pabocha vanhu vobvunza kuti kubocha vanobvonaiza kuti ndanga tevhi mukadzi watevhi asi ndabasa rekufudzwa mombe kumusha zvanga zviri zvenguva iyo imimi varume vari kuno michwachwa kana muri imi muri kufudzwa mukadzi wenyu mwembe vatikana kumusha uku hamuna kuroorera mukadzi wenyu amai venyu memi makarora mukadzi wenyu imimi. Amen. Nekuti muchatinesa
muchafa panofa umwe wenyu kuchatinesa wanotofunga kuti muri kuchema kufa kwaita mukadzi nababa kuchema zvamusina kuita dainamangana mudaizauya kuno waizosiyawo kuti ndakarora tozosiya kuti wakarora musekufa maakubatwa ndimunadzo pamwe kuzimwezi makorokoto zviri kuitwa apa makorokoto nonzi ndimunadzo kumisa kuti mukadzi aite chitunha inonzi RUBBISH. Amen. So izvi ndikutoita kuti pashungu yekuti uchibuda muno chibva watonyora tsamba kuti maisonono yamukuya kuno vanhu vatora zvachinja kana paine chataurwa ngazvichinji kana musina kusvika apo hazvingoitwi zvikaisheteba zvinotosvika nekunamata zvinotosvika nekuteedza zvinodiwa namwari mofamba saizvozvo pasi penyasha dzamwari. So ndorapera chaiko ndine umwe mubvuyi ndakafunga kuti paane about 6 months paprofile ndichatozovhura ndichirakidza kuti pane bhuru iya mabhuru aya iwe chini chainyanya kuita special amai vacho mukutotaurwa kunzi mombe yakanaka kutopfuura imimi. So iwewe zvawakaisa paprofile pako unozviziva nditese unonzwa munoti vakadzi ava vanoba kuchitwa paprofile kungonzi kana ukatoda January to December ini black and white no problem siya zviripo wanozvinzwa kuti ndini vaive panapa akati mukadzi anotozwa kumanesi to kuti kwedu tigere zvakanaka isawo mukadzi paprofile yako. Amen. Unogonakirwa hazvina kushata kana ini ndikatora amai vangu kuwaisa paprofile hazvina kushata but ngandito 1 week kana 2 weeks ndovabvisa kane kuti handina kurora amai handidika pane aripo mugari wepo handizve mwari vatibatsire mwari vatiitire zvakanaka. Reverend Kabungaidze vanondiitira zvakanaka ngadai dzimweni dzedu vakurukudzi unoda ungadewo kuchiwa upenyu hwamufundisi upi kona mukuna asingachiwike kadai ari mufundisi asingachiwi kuti ndeyelaife unokoshuna haikona kutaura manara ege asi Reverend ngaiti mutaurei michi mupenyu kudai munotiitira zvakanaka ende nguva zhinji kumba kwedu isusu amino kuti makazvirongawo seyo varamai karonga nevamwe koincidence yacho ndakatoishaya kumba kwedu pese pataizotaura baba vangu inini waizotaura zvakanaka pamusoro paReverend Kabungaidze naReverend Kashara waingonzwa kuti varume vanondiitira zvakanaka dzimwe nguva idzozwa kana wakudara wodzikisa nemisodzi waakunaka kadai dzimweni dzenguva paine zvingade kunamatirwa wonzwa kuti haarekaitedaiza Reverend Kabungaidze wachauya vachitibatsirawo nemunamato panapa wanotiita zvinoda kuti nesuwo sevana takakopa zvakanaka zvatakanzwa kuna baba wedu namai vedu kune vane system yekutaura vafundisi vana vedu vachangomera chifundisi pamuromo kundotaura zvakaipa pamusoro pamufundisi hauna chaunotaura chakanaka uri munhu rudzive uye zviri mukristu akaita sei musati madya sadza rekutonamata munotanga mataura mufundisi mozonamata yenyu mwari tokutenda ine chikafu chiri pamberi pedu asi mambotaura mufundisi. Amen. Wachine system yekurova varume yekurova vakadzi with on a serious note kuti ushimo ndikuda kukuchallenge kuti usumuke kwauri uye pandiri kuna ne system yekuti wakapiwa chikomboro chemukadzi mumba mukadzi haniwe kurova sindiwe kutoda
Amen. Bvunzai ava varipo mwabvunza kuti mune here musoro makambokwadziwa ono kutosuvira wakuti matonga anobhorohwa uyo ari papo bvunzai kuti dai une here musi pamagara mese 25 years yavakambokwadziwa uyo aripo bvunzai asi iwo chiniko unobva watokotora ungandiyo dizet mazuva ese kundoisa mukati pachipanera handisi kazhinji ukaona munhu akadai so imwende yekuti isusu varume tikanga tasvika anotisa. Amen. But too much kune zvakadzi zvisingafuwo futi amai amumugari vavo nekunozwa murume akuti ndakaroorwa here kana ndakaroorwa chikombero ngechecheketi kuti zvimwe zvacho ngezvemweya ukaona mukadzi uine challenge yekuti unoponda murume wako uyatimise maoko pamusoro tidzinge chiri kuda kuti usagare mumba ichi kuna mwane madhimoni ekusoda kugara mumba woita kuti ndiye murume pamusha ipapo muzita rajesu unofanirwa kunamatirwa kuti uone kugara mumba amuzakunane chirume kuti unobva watotiti panapa murume achibva atodzwa imomo endawo pamberi pamwari kuti mari ndibatsirei izvi handidiba izvi pane zvimwe zvekurara kana muchida kusvika. Amen. Nhasi anniversary day handisi kungodara kune avo ngekuti uku kuri kufamba zvakanaka uku ndara kunyemi ngekuti kuti svika apa kavo kufamba kwakanaka uku nesamwa tiri kutorikonanambirawo kudai tasvika papi pane zvimwe zvarume uku zvinoramba kuchata wakadzi wazvoona iwe unotoramba kuchata wanga wane 50 years iwe unotoramba kuchata une gore rimwe uine vana vai amai mukaona muri kuti munoberekeswa mwana wekutanga nechipiri murume asingatiri mukuku kuchatai ane dzimwe pfungwa akatitaurira natikoti kunyengedzana ba chakamupa kuti umupe mimba ndikuziva chakuda saka izvozvi zvinogara naye mwana wekutanga mwana wechipiri hausviki panguva yekuti uda kumuchata zvinoti mhai muri kunzi muri wekwe vana vachazoyachigara pana ya akuchalenjayo kana murimi muri kuita izvozvo izvo hamuna kukwana kana uri kugara nemwana wewanu uchiti unochamariwe unyeva uchemariba iwewe etamba waenda koorora mwana wewanu tizive kuti uri kureresa kana jesu akasvika pamuchato wekutanga egarire wanu iwe uri murudzii kuri kushata mwana wanu. Amen. Ukashata mukadzi anobva akuraya obva azotora pfuma ita kabhasikoro kakaturika musha ndokuonotaura kuti pfuma iyo kabhasikoro kaakaturika uko pamutasa uko ndokakaturika kabhasikoro kana kunyanga uko ndokaunoitira shanje nekamwombe kanokuna kakatsamira muti ndokanoti ungaurairwe mwombe yakadaro. Amen. So ungatosvike zvekutorwa kabhasikoro kasara mutanda chete usingafungi zvevana vairi vatatu wawakaberekerwa mumba nemwana wawanu ranga riri guwai yekuti nhumba haisinyoreka nhumbi yaunokopera bhasikoro nekamba kawakatenga kasina kupera futi kuwako. Amen. Munotofanirwa kubuda michero kuti paine vasina kuchata mubvunzo pakoneta nekutatisa aikona kufira comfortable uri muno usina kuchata muna munoti pamatambudziko imimi makuti pautafundisi tinegoshete parupfu rwemukadzi wangu hatina kuuya konegosheta ini tauya kowigafa u. Amen. Amen. Ndazwa ndazvizwa zvako angaisiye matambo asi mimi ungaisiye matambo. Amen. Tokanisa zvinhu zvofamba zvakanaka ndatoadikani kabla kuti zvinhu zvifambe musvike tangai matsvaka umambo hwamwari zvimwe zvese zvamunoda izvi zvinoya zvimhanya
chikonzero ngechekuti vakatsvaka umambo hwaMwari. Ngekuti munhu anotya Mwari anoita zvinhu zvake mukunaka. Munhu anotya Mwari anoita zvinhu zvake mumhiri yaMwari. Amen. Tobva kubvunzai kuti kune vasati vasvikawo panga pachisvikwa, kana kuti vasati vachatawo vakadzi vavo, kana kuti kudawo zvakanaka, kana kuti vanorowa vakadzi vavo vaya, ndobva ndabvunza kuti muri kukopani imwe ina mufundisi asingaiti izvozvo. Tenge taakutotsvaka kumadzinza kwapakabva. Ameni. Kundida nekusandida ndinashepita nazvo nekuti iwewe hauna mapisi edenga yaunotipa. Chandiri kutoita ndechekuda kutobatsira kugadzira upenyu hwako usina kumira zvakanaka kuti usvike apa wongochemera kuti zvavo, wongopera pakuti zvavo. Ita umwe musi kuti zvedu, wakopawo zvakanaka kuti zvedu. Amen. Mwari vatibatsire, Mwari vatiitirewo zvakanaka. Vana mai, kwese kwamunonga muchienda, mungava muchechi, ungava kupi, munaitawo mapfekero akanaka anoita kuti muregewo kudonhedzawo nekutenda kushoma. Nekuti chokwadi chiripo ngechekuti kana mukava makapfeka kamini kenyu, chokwadi chiripo ngechekuti maziso haana mukana. Handizve anongotadzawo bva chizvate. Saka ndiri kuti dzimwe dzenguva pane vamwe baba vasingafaniri kuputsika, asi nekuda kwekuti imimi maviri amakaita akuenda koputsa vamwe varumewo. Saka munondoitawo zvidekawo izvo matsamwe akaungana aiwa akamufara ukabana handizve vana vakauya kuzofara. Saka mukufara ivamo mune kuti ukati fare fare wotigadzirise zvinhu, woti fare fare wotigadzirise zvinhu. Hanzi negore rekufamba mamoziya ndakaona Ishe wadaita kuti negore raanivhesari yaDevheni Kabungaidze menezi yangu yakanaka. Amen. Amen. Ini ndanakirwa ini munhu reverenda Kabungaidze ini ndanakirwa ini ndiri kushaya hamu kuti noita sei kuti muone zviri mumwoyo kuti tadzidziswa zvakanaka. Chechi yaMwari inochengetedzwa dakara pakufa. Nesuwo vadoko tiri tete unondozwa nguva zvipatinogosangana Mucherera kunoita zvoda Mwari unowana kutungamira. Murume mukuru anenge atopedza ukamuita zvoda Mwari wanenge watokapa zvese ABCD keso kwakuunganidza ukangoita zvoda Mwari, Mwari
vamaone nezvekupudzira. akakaencourage baba unondogadzirawo nekutengerawo madzimai hembe nekugadzirawo misoro yavo kuti vasvika bvudzi kumasuro kuti muite basa rekuti vana mai vozondoya refararo wauya kumba kuti maona here mainhingi motoita basa rekutarisa vakadzi vevamwe kuti ano ari kucheneswa nemurume wake. Chenesawo kawako iwe handizve kana achitambudzwa nebvudzi racho rega atambudzwa achidaidzira achidzoka mazino achidzoka pamberi achidaiso kana ndewako kamukadzi wacho ndewako aboitwa umwe ba akunoita basa rekuita body viewing pakadzi wevamwe usingaiti wako chituna here chaunoita mukadzi umwe munhu wakuita body viewing. Amen. Saka imi muri kufunga kuti kana ivhini mukatozvitarisa patauya kumuchato kunoku ndinganya here kufamba nemukadzi wangu nemachenero akaita hapana mwana handipiri kutaura neumwe munhu kam ndotozviziya ndega handizve nemachenero akaitawo bvudzi kana achida kuti kana akamboya akasuma nezuro nakunomborekeza achiti ukuneoku kwese kwese echikiona zvakanaka ndewangu handizve itawa wako akatitarisira wakabveri ita wako oenda kutarisa pane wako. Amen. Zvakadini kunaka zvakadini kunaka ilashashapotende evangelisa ashapotende ko wana washapotende izvi ndazviita ine remembrance yamugara wangu ndozvaida matizvi dzazisinganonokunna misozi yakudzika baba mamuruche ndaninakirwa manivi. So kugara zvakanaka kunogadzirwa kana kugara zvakashata kunogadzirwa futi. Handiti zvakarongwa hamuna kuzvirongwa here zvakarongwa kaiti kuti akutiite zvinhu zvakadii zvakanaka. Saka ivhini kana kutowenga munhu kunogadzirwa kuti uyu unarima ndarima wamira uone tinodhira naye kunotogadzirwa. Saka ngatigadzirei zvakanaka zvakaipa hazvina mukana kune sevana vamwari. Shuwa Mwari watibatsire, Mwari watisimbise kuti mumashure meupenyu toda kuzoona Ishe, mumashure meupenyu toda kuzoona Ishe. Tinodada nemi mufundisi pakataurwa nyaya yekunzi original. Handinoziva kune mafotokopi original pastors. Mukandoona vari kuitawo zvavo mafotokopi. Saka tiri kuti isusu original handizve tinofanira tiri maoriginals patinoita zviro chaizvo chaizvo original. Izvo zvega zvinotidanisa. Tinodaira kuti patinozoenda kudzimba kwedu madzimai ngatizviise pasi pavarume vedu. Varume ngatidewo madzimai edu sezvo Kristu akada chechi yake. Zvikangodaro chete tinogona kufambidzana zvakanaka. Mhinduro nyoro inodzora kutsamwa, uyezve mhinduro nyoro inokusvitsai pasvika washarukwa vedavo. Ndichiti Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Handichanzwi kuda kuenda kumberi, ndinoti muzita raBaba neremurumbwana neremweya umwe. Amen.